Tiri kunokwa gogoma futi tiri ku Stone Ridge pa 14207 dzere gogonda goda ya ichimadzisa ai wakatadzoka zvekare kuna gogoma futi kuti tizodzidza tsika nemagariro evanhu tiri kunokwa gogoma vhu uyo zvekare tatanga nekamboka kari pasi pezwi rangwako kari kamboka nodakadza kari kamboka nonakidza tinoza kuti vakunga vakawanda vanofarirawo nziyo dzepasi chigare vanofarirawo mbira kudaro gogoma vhumba nechikwata zvakare zvinonzi gogoma vhumbira group chinorova zvekurova zviya zviya vakawanda muchikwata chavo mune vanotamba kana muchinge makasunungukawo zvenyu muchida kutambirwa pamabirthday pamichato pamabira vakasunungukawo zvakare kuti muve muchivadaidza muchiti muzotandara pamwe chete navo vakasununguka kuti vaite izvozvo kwete izvozvo chete aiwa zvizhinji zvatinoya tichidzidza kunongu kurayirwa kwemwanasikana kuti mwanasikana angave mwana akakwa kana kana ari munhu akaita sei dzidziso dzisedzo dzinowanikwa panapa zvakasanganisirawo nezvenyaya dzinoitika muimba yemukati kuitira kuti kana uri musikana usazofoira muimba yemukati kuti bonde rinoitwa sei mazuva ano hatisina zvikoro zvinonyanya kutidzidzisa kuti nyaya dzebonde dzimba yemukati zvinoitwa sei zvinova zvinhu zviri kukonzeresa madivhosi akawanda nekuti mwanakomana kana mwanasikana
anopinda mukati meimba asina zvidzidzo zvakakwana kuti ndinoita sei pamwechete nevakomana vakomanawo tiri kufoira mukati medzimba nokuti tinoshaya anotidzidzisa kuti zvinoitwa sei aiwa vari kurasikirwa kana kuti vasina ruzivo nezvenyaya idzodzo pano pagogomavhudo vazvinoitwa vana sekuru vanodzidzisa vazukuru vechikomana kuti bonde rinoitwa sei mumba kuti mugove nenhapita mugove nekutapirana kuti mugosuwana muri kubasa kuti aiwa nhasi ndakuenda kune muwangu kuyakuya kune zvinhu zvaunenge uchisuwa handisikana pasina zvinozivikanwa hapana hapana muchirungu vanoti dangerous not to know that you don't know amenoti vazvibatsira zvine njodzi kusaziva kuti hauzive ndosaka tichiona chirongwa chinechi chekuti tidzidze tsika nemagariro zvakawanda zvinonetsa vanhu mukati memisha yavo panapa pagogomavho ndo pazvinoperera regai tivachingamidze muchirongwa mambovanzwa vachidzova vachirova huro ho ndagona ya magona sekuru magona ichokwadi tikagara tese munogona zvenyu ndichikudzidzisa ika ichokwadi neshungu nekuto huro idzodzidza asi ati ndipakakarakazha kwaura ya zvine zvipo zvine zvipo zvimwe zvacho unenge uchitungamirirwa nezvinokutungamirirawo zvimwe zvacho unenge uchipfekawo nezvinokupfekawo zvimwe zvacho unenge uchinzwa kuti pasi parema paakuda kuti nditsinhire pasi ipapo pandinzwa kuti zvechokwadi zvaparema isu sevanhu todii kuti pasi patirerukire tinoimba saizvozvo aiwa tinotenda mabvu makutanga nokutaura nyaya yedu tichakuya kuzobvunza nezvayo munoziva pane bauda kukwana makore maviri akamboenda kurushinga kurushinga uku kwakaitika nyaya yekuti mapostori akapinda murwizi mudhamu umumu pakavigwa ishe wenzvimbo iyoyo akashaya makare kare tateguru wavo saka inzvimbo inoyera asi makore mumwedzi yega yega vanogara vachiudzwa kunzi musapinde murwizi umu kana kuti musapinde mudhamu umu munoyera nekuti inzvimbo kana kuti musha wesvikiro ivo vakaita nharo vaita nharo vamwe vavo vakazopinda mukati medhamu iroro vapinda mukati medhamu iroro vakawanda vanokwana kuita vasere havana kubuda vari vapenyu takazoenda kwachifu zvikanzi vakakanganisa ivo vakapinda vachiti vane masimba zvese zvinoitwa zvepano pasi hazvina kana nebasa rese zvemidzimu iyi zvokunzi panoyera panoita sei vakati stiri mapostori zvese tine simba rinopfuura revadzimu kana kuti tine simba rinopfuura remasvikiro tine simba rekuita zvatinoda panzvimbo yatinenge tasvika asi pakazopedzisira paane rufu kutaura kuno vamwe vanhu dzaanherera nekuda kwevanhu vasina kuteerera ndauya kwamuri nhasi kuti tizonatsotsanangura nyaya iyi yekuti vamwewo vechipostori vatora tsika yemagariro evanhu vakaa vachiishora haisi nyaya yemanyepo inyaya yakatopinda manyuzireva inyaya yakatongwa kwachisu tiri kurushinga ikoko tiripo isusu vachinzi vakakanganisa asi hatisi kutaura nyaya yekuti apa vari kunzi vakakanganisa nachivi asi tiri kuti vakaita nharo nenyika dzimu avanozobuda murwizu tingati ndo vane masimba here kana kuti masimba ari kusvikira kungobvunzawo zvangu tisatapinda mune dzimwe nyaya ya zviri pachena sekuru kuti nyika ino inyika yemweya inyika inotungamirwa nemhondoro mhondoro nhatu chaminuka kaguvi nehanganyakasikana zvichireva kuti pavanhu vatatava hatina watiri kuziva kuti akanga ari mupostori vanhu ava vakanga vachifamba pachivanhu chavo vachiita chivanhu chavo nenzira yaitenderwa nemhepo dzaivatungamirira pachivanhu kureva kuti mhondoro dzacho idzodzo ndoo vatungamiriri venyika ino pamweya ndoo mhondoro huru titori vazukuru vevanhu ivavo vanonzi chaminuka kaguvi nehanda nyakasikana kureva kuti nyika ino inotungamirirwa nemweya yevadzimu vedu isusu zvichireva kuti sekuru mashoko amutaura anondirwadza nekuti tikatarisa isusu vanhu vatatu ava marwiro avakaita vachirwira nyika inoiyi kutaura chokwadi vemachechi vese hapana akanga aripo zviro kwazvo vakavhara musuo vakatiza
vatiza kudaro nyika ino yarwirwa yachinzi yamoko evanhu vatema zvakonzereswa nachaminu kana kagovi neanda nyakasikana tanzi tasunungurwa isu tarwirwa nemadzitateguru edu iwayo nhasi uno vana vane kurasa kurasa gwara vane kufumura chivanhu chemhepo idzodzo dzakarwira nyika ino zvinova zvinhu zviri kusiririsa pamagariro edu atakuita nhasi pamararamiro atakuita nhasi nekuti tiri kupesana nezvakatanga kuitika pakutanga tiri kupesana nemhepo yenyika ino inotichengetedza tiri kupesana nemhepo dzevakuru vedu madzisekuru edu dzino kutichengetedza mukati menyika ino yeZimbabwe mukupesana ikoko ndomukuona takutanda botso nekuita kumwe kuita kukuti mweya wangu unonditungamirira asi mweya iwoyo tingati pachi pazvipfeko zvechipostori izvozvo sei chaminuka sei kagovi sei neanda vasina kunge vakapfeka kupfeka ikoko kunotitaridza nhasi uno kuti nyika ino inokwanisa kutongwa nemashavi nyika ino inotongwa nemhondora itongwe nemashavi akauya nemhondora zvete ivo kavanoi vachiti tiri kunzwa mweya mweya akaburuka mukati menyika ino asi ndiri kuti ini sekuru mweya iwoyo wavari kunzwa dai zvaibvira vakumbira kunzwa kumweya yavo zvizere pachivanhu chedu vakwanisa kudzora vana veZimbabwe vazukuru veZimbabwe vazukuru vachaminuka vazukuru vanehanda vazukuru vakagovi tadzora vana vapinda mugwara remhepo dzepakutanga dzakaita kuti nyika ino ive zvairi tichisungunuka tiri mairi zvaitibatsira nekuti pari zvino tikatarisa mararamiro ari kuita vana sekuru anotambudza nekuti kana matambudziro ari kuita ndeyekuti tarisai makare kare kwaibikwa doro rinonzi 7 days kana kuti doro rinonzi iro rine mazuva rezviyo rinobatirwa njera maoko vanhu vokumbirira vari kuchikuva vokwanisa kunyika zveizvo zvomukombe zvomerera imomo vamwe vanonyikira muhari vamwe vanonyikira mundiro vamwe vanonyikira pagovi zvichimera zvaiita kuti vapirire midzimu yavo nemashavi acho akauya nemudzimu iwoyo kuti akwanise kutandira dzakaipa kure vanhu vakwanise kuchengetedzwa zvakanaka asi nekuda kuti vanhu vakuti ivo takunamata uku hazvisisinei kuti ndiani zvino madzisadunhu nemadzishe vakunamatawo ivo varivo vatungamiriri venyika iyoyo vanokwanisa kutungamirira nzvimbo dzakasiyana siyana vachidzora vana kuchivanhu chedu zvinova zvakuita kuti vana vamwe doro nekutora zvinodhaka zvinoshungurudza zvokuti madzinza kuti acharamba achienderera mberi kumberi uko ndiri kuona madzinza anofa chikonzero chinonzi dzinza ndimi baba komana mwanakomana ndiro dzinza zvino vanakomana vacho ivavo ndo vari kutora zvinodhaka ndo vari kufa asi tikatarisa isu doro redu rechivanhu rinobikirwa nezviyo ratinobatira njera tobika aripengese vana rinodzora vana kuhunhu richipembedzwa nemashavi aro zvese zvinoita kuti midzimu yedu itipe manake saka madoro akubikwa aya akanganisa vana zviri kubva nemashavi iwaya nyika ino haitungamirwi nemashavi sekuru inotungamirwa nemhondoro dzenyika ino kuzvino vanhu kavatiri kugara navo munharaunda imwa chete kwese kwavaenda zvinezvi kuno kwakapfekwa kuti magemenzi machena kune mamwe eblue nemamwe egreen vachitungamira manhuvo vachitiwo mwari wakaburutsa mweya muno muafrica takauya kuzobvisa urima mukati mevanhu ndivo zvavari kutaurawo izvozvo zvepoitwa se havakwanisi kushandirana pamwe chete here nemasvikiro enyika ino ivo vachiitawo zvavo masvikiro achiitawo zvavo chiri kuitika sekuru ndechekudai pachivanhu chedu saizvozvo dai kunzwa mweya kunoitika nevanhu vese vemweya kwaive kunzwa mweya kwokuti vanhu vabatane zvaiburitsa mhinduro yekurwisa mweya wapinda mukati mevana veZimbabwe wekutora zvinodhaka wekuzviuraya wekuparadza upenyu zviri kukonzeresa kuti nyika ino isabudirire isaendere mberi nekuda kwemweya iwoyo saka inini ndiri kutini pakarwirwa nyika ino ivo vemachechi vese ava vakanga vari kupi vaivepi vakaindepi ndiani akazovapa mvumo yekuti izvozvi maakutenderwa kuchiuya nekuti nyika ino yarwirwa yasungunuka ndiani akazovapa nzvimbo iyoyo isusu vanhu vechivanhu takapuwa musha nababa vedu inova imba yezinata imba yezinipa kureva kuti zvichemo
kana zviri kunetsa tinokwanisa kunoturira ikoko ivo zvavo vari kunoturira kunani anokwanisa kuvadzora pahuno ari kufamba nawo nekuti ukatarisa ari papa ari kukuza mwari ari papa ari kukuza mwari atisi kuzviramba asi tiri kuti nyika ino inotungamirwa nemhondoro dzeZimbabwe mhondoro dzeZimbabwe ndo dzakauya nemashavi iwayo saka nyika ino haigoni kutongwa nevatorwa haigoni kutungamirwa neshavi shavi mutorwa mukati memusha saka isu tiri kuti vatorwa vasave vanotungamirira nyika ino ine varidzi vayo ehe varidzi vayo ndo mhondoro dzadza ndikutaura idzi isu titori vazukuru vana vese veZimbabwe tiri vazukuru vanofanira kuhwarara kuvakuru vedu chaminuka nehanda kaguri tichihwarara kuna mbuya vedu chihwarara kuna madzisikuru edu tichikumbira gwara rechokwadi kutofamba sei semafambiro avaita chinyakare nakamusiranwa pavakasiyira ndopati kufamba napo mhepo yenyika ino ichifamba inopfeka muvanhu vanhu vachipoterwa tinotarisa kuti upoteri iwohwo huri kubuda muvanhu ngaudzore vana veZimbabwe nyika ifambe zvakanaka pachivanhu chedu netsika dzedu nemagariro zvisingakonzeresi kuti zvinzi vana vari kuparara isu vanhu vakuru tiri kusara nechikonzero chezviri kumwiwa zviri kumwiwa ndo zviri kuparadza vana dai tichimwe isu doro redu remasese rezviyo ratinomwa kana remapfunde kana remhunga vanoida vaparare vanoramba vachirarama asi zviri kukonzereswa nezvinamato kuti tikati isusu zvinamato raabhizinesi sekuru raabhizimusi nekuti dai risiri bhuzimusi havairamba vachiwanda zvinoona kuti ibhuzimusi vari kuti uyu ari papa anoti ndakundwa ari papa otiwo ndakundwa ndouwandu hwavo isu vechivanhu tiriko ndakamirira vechivanhu vese hatina bhizimusi nechivanhu kana kuine vari kuita bhizimusi nechivanhu chivanhu chedu dai vanhu vakapfuma dai takabudirira asi vazhinji munotiona tiine tsvina tichirwadziwa netsvina kuti ukanzi murapi uyu anobatsira unogona kuramba kurapwa naye nekuti ionenge wakachena semachenera makaitai muchinga munhu ane tsvina seni kudai hazvibudi munoramba maakutoenda kune vakapfekawo masutu semi vanova ndo vari kuita zvemabhizimusi echechi isusu vechivanhu tinenge tichiteedzera gwara rechivanhu urana baba handinei ndichingoreva vese vari kunamata ivavo vachiita kuti vana vakanganisike patsika dzavo dzechivanhu nemagariro avo nekuti kuchinamato kuri kutuka midzimu kana vachituka nehanda kana vachituka kaguvi kana vachituka chaminuka zvarevei vari pasi pevhu rake zvarevei sekuru ndosaka tichiva kunoka kuti muzodzidzisa vanhu ya tinenge tichitarisira kuti isusu sevanhu tichengetedze tsika dzedu baba ndibaba sekuru ndisekuru nyange ikaita harawa isisafambi ndo saka iine vazukuru munobata katsvimbo yaasekuru monditungamirira mobata katsvimbo yemachembere monditungamirira kuratidza kuti hakuna musha usina muzukuru ko ngatitarisewo zvekare panyaya iyo yemapostori iwaya tingati here vanhu vanobata mushonga ndochekutanga nekuti tinonzwa vachiti inonotora bukwa retsanga kana kuti inonotora mashizha emuhacha kana kuti inondora mashizha emulemoni nehuchi vachisanganisa ikuoko tikaendawo zvekare kutsika nemagariro kumidzimu nen'anga tinoonawo zvekare vachitorawo zvinhu zvinongotorwawo pamiti nezvisiko zvemadzinde azvo tikati vanhu vanoshandisa tingavati vanamati here kana kuti in'anga mbijana chinoitika sekuru ndechekudai ukada kudya sadza nederere nemukaka nemazai nemazondo nenyama yemombe nehuku panguva imwe chete atomasanganiswa mhinduro inonyatsokuda ipapapo inogona kuti vamwe vanozvisema vakazvisiya vasina kumbodya vamwewo vanenge vakashinga ndo vanodyawo asi mhinduro inobuda ichiti unogona kuzopazha zvichireva kuti vanhu vari kubata kwese mukubata kwese kwavari kuita ndo vanenge vambotuka zvemidzimu iyoyeyo zvakare vachishanda zvine midzimu iyoyo midzimu ndo yavari kushanda nayo hongu vaprofita pachirungu pachivanhu chedu midzimu iri kutoshanda ichishanda vana asi pakushanda kwavari kuita ipapo pane usanganiswa hwekuti iye ane mudzimu asi muprofita asi unonzwa achituka midzimu yacho asi unozoona zvake zvamuremera aakuuya zvekupi kumidzimu kuno achibatsirwa saizvozvo asunungurwa aakudzokera kuvana vaya kunovavhiringidzira futi zvinhu kuti vana varasike iye asi ari mugwara rechokwadi saka izvozvo zviri kuita kuti vamwe vachisvimura vamwe vachivharwa meso saka indiri kuti ngatipepukei tese vana veZimbabwe tione chokwadi chepakutanga
Ehe, tisaswere tichikotsiriswa. Ngatishinure tizive kuti mweya mweya ukaponera kuchivanhu, mweya mweya chete ukaponera kuchikristu, mweya mweya chete. Asi zvemasanganiswa zvekuti mambotuka sekuru chaminuka kagumina ndanyakasikana matuka midzimu yacho, mopedzazve makushanda nayo. Izvozvo hazviburitsi mhinduro, ndosaka vazhinji vachibatsirwa vasina mhinduro dzinobuda. Ndosaka vazhinji vachiti tatora makore tichinamata. Tatora makore tichinamata asi mhinduro chai chai yandiri kuwana hapana. Tambura pega pega. Ipapo futi pane imwe nyaya yamabata yabati mweya mweya chete. Ndinoona kuti kana munhu ari mupostori achishandira vanhu kuchipostori iko akazungurekedza straight ato un'anga. Kana akatiza kuun'anga uko akazungodzokera kuchipostori straight ato madzibaba. Atone crown. Vazukuru zvakare vanoda kutsanangurirwa musiyano uri pakati peng'anga nesvikiro nemhondoro nemakombwe nemashavi nevarwi vehondo. Inini pano vanhu vakanditarisa handisi n'anga, ndiri svikiro. Handishandisi hakata, handirovi bhagwe njere, handina izvozvo. Zvichireva kuti ndiri svikiro, kureva kuti mhepo inotongotaura neunototaura nesvikiro usingazivi kuti svikiro racho ratosvika. Asi kun'anga wakutombotanga warova hakata. Kusiyana kwesvikiro nen'anga ndo musiyano uripo. Svikiro rinoshanda nemweya wedzinza, kureva kuti nemudzimu wedzinza, idzimu idzimu reropa remumusha. Saka kana zvakunzi n'anga zvakureva kuti ishavi rakanokumbirwa, ishavi rakanotengwa, ishavi rekurota rakauya nemakwenzi, ishavi risina chokuita nemudzimu. Saka shavi iroro mutorwa, mutorwa iye kana akagumbuka mumusha imomo munotoona kuti zvinhu zvaoma nekuti mutorwa anatsitsikana tsamba. Ndigogomavhuva vari kutitsanangurira nyaya iri musiyano wesvikiro, n'anga nezvimwe zvakadaro zvinowanika pasi rino mukati. Mapiriro acho akatosiyana sekuru nekuti kana tichitarisa mapiriro, tikatarisa isusu kune vanonzi varwi vehondo, mapiriro kana takutaura navo, tokoza mahlave zulu. Ehe. Tokoza mahlave zulu, ndimika varwi vehondo, imi makarwa hondo dzemuganhu, dzemasena, dzemasango, dzemapako, dzeupenyu hwevanhu. Ndimizve mune mapfupa azere mukati memasango, mukati memigwagwa. Nhasi uno tiri kuti aiwa, tiri kuziva kuti muriko tiri tese. Nhasi dzadze matare, takumbira matare, tokoza mahlave zulu. Iwo mapostori kana achizosiya kwavoko ouya kuno kwamuri nerwesera achisikogadzirwa pamwana uya usiku, vachida kusikogaruzwa, mhenu vane vachivingei kunoko chavasina ikoko kwavo ikoko? Panapa sekuru havawi usiku, vanouya chero nguva chaizvo vakasungunuka, nekuti ini ndiri munhu wevanhu uye mweya hausarudze kuti uri mupostori here kana kuti muri papa here kana kuti muri chii. Mweya hausarudze, mweya unobatsira munhu wese. Midzimu ine tsitsi, inobatsira munhu wese ari kutambudzika. Vanouya vachikumbira matare kuti vaonerwe masango avo nenzira dzavo dzavari kufamba nadzo, mushure mekunge sangano raakuparara, mushure mekunge mweya wakatungamirira sangano waneta wapera simba, mushure mekunge iva vakuita chipfambi vakuzviwanza zvinhu zvavo ikoko, zvonetesa simba remudzimu uri kushanda uri paari. Anokwanisa kuuya zvakare, zvikomo zviri kure zvinopungurirana mute. Ehe, vane vakutora simba zvakare kumudzimu wakaera wechokwadi, vakukwanisa kudzokera futi zvakare kumasuwe kwavo vachinonamata. Asi kana vadzokera ikokoko ndopaunosikutangasikuti midzimu yakashata musaii? Ndopaunotanga kuti midzimu yakashata, midzimu musanamati vanhu vakafa, musaswere muchienda kun'anga, musanamati vanhu vanobudirwa nekuti mweya yetsvina iyoyo. Isu totiko zvafamba sei, iwe ndokwawatobva uku kuzosunungurwa, ndonokugeza kumadziva, wobata chokwadi kuti wachenurwa, wachena zvinhu zvako zvaamugwara, waakutanga kunyepera vana, iwe kuriko kwawatobva. Kotadi kungodza vana vezimbabwe chokwadi kuti kurarama, kurarama pauponera waponera. Ngatingotendai mweya uri kubatsira vanhu kuti chokwadi tinotenda nekubatsira kwamurikutaura kuti muri kuona ndiri panapa. Handigoni kubatsira Zimbabwe rino rese ndikaripedza kunyeperana. Kunyeperana. Rwizi runozara nemadirirano. Zvichireva kuti nzizi dzakawanda diki nehombe dzinodira mudziva hombe muna Zambezi.
Saka isusu ngatisavei chinoda kuti ndigozonzi ndindikubata matare nyika inondega. Kwete takawanda. Asi ndiri kuti mweya mweya pauri ipapo ngatidzise vana veZimbabwe chokwadi vazive chokwadi kuti madzisekuru edu kana akanga afa abereka vana baba vedu ngatisavati yamweya echina. Nekuti kana muchiti Jesu akafa akamuka kosekuru vangu ini vanotadza kumuka sei kana vachenurwa. Kuzvone ndopa ndokupanzo saka pavanouya baba baba vachikumbira simba rekuti basa ravo raderera munombova pa here dzidziso iyo kuti akomana kana muri kwamune muri kuko indhamu muri kurasika papi sekuru mudzimuri panapa unotsanangura zvakawanda mudzimuri panapa unodzidzisa zvakawanda mudzimuri panapa unodzidzisa vapere hauna muzera nekuti chinenge chichidiwa ipopo kudzidza hakuna ndakura kuruzivo hakuna ndakura kune anenge achinzwa achipakurirwa mazwi anotendeuka ega akagara ipapa inini ndinobatsira vanhu vakasiyana siyana vafundisi mabishop mapasta vaprofita vanzwi vemhepo chaivo chaivo vanozviti madzibaba ndinovabatsira nekuti ndiri munhu wavo ndiri munhu wevanhu neniwo ndinoendawo kwavari kana zvarema nekuti nyoka huru haizvirume inotorumwa nedzimwe kana ndikarumwa neimwe yandiruma ndichanorapa nhurwo neimwe kuri kuti masimba edzinza rangu paanoona ndichipondwa akundikana kundibatsira nekundinunura ndakuenda kunobatsirwawo nanamukanya vakunosvika vaine mapepa avo ekundinunurira ndokuti tirarame ndokusanganisa nzizi idzodzi nemadirirano munombosangana here nepamune muchivabatsira paipa iye anogona kupera simba asi vanombouya here vana papa mama namadzibaba vachikumbira simba rekuti ndoda kuti chechi yangu idzare nevanhu vasviko ndatonzwa izvozvi sekuru nekuvapa chaunga chemudano rwezvo remudano ehe ndatonzwa sekuru handikunyeperai ndinovapa chaunga pano ndinovapa gwezvo ndinovapa zvese zvavanoona kuti kana vakapinda musango mavo anouya achitenda pano kuti ndinotenda gogo mavhu dai mukaramba makadaro pamakandibatsira paya onai chandauya ndakanobata vazhinji vane zvinhu zvavo zvavari kusangana nazvo masango asi kana vadaro vakuuya futi kuzopirira taakutobata zviyo vakutoisa matendo vakutotenda mudzimu yavo nemashavo avo pachivanhu chavo kana vabva pano vakunotanga kuparidza zvino zvokutukirira mudzimu iya kuti vana ava vasambopepwe zvekusvikawo kuno kwavane vasvika ndoona sekunge vane vachitya kuti vanozosangana ndoona sekunge vanotya kusangana navo nokuti vakazosangana nomubatsiri wako majeka kuti unoda kubatsirwa iwe osangana nevana vesangano havachatouyika kuchechi havachatouyi nekuti vatoona iwe kwauri kuenda uchinobatsirwa kuti asangana ka saka kuchechi ndichagwengei taakubatsirwa kaku saka zvandakanga ndawirira kuchechi zvatoita ka saka taakubatsirwa tese kwandaona kuti ndokune masimba kwauri kunotora ii umbimbindoka sekuru nekuti tikada kutarisa chokwadi chepasi ndechekuti utsotsi utsotsi hwokusada kubudira vana veZimbabwe chokwadi asi tiri kuuraya vana ava nekuti ndo vana vacho vane ramangwana nekuti tichachembera isu midzimu yatiri kushanda nayo ichanobudira zvekuvazukuru vevazukuru saka vana ivavo vachabuda vachizivei kana tikasadyara mhodzi yeupenyu ine nhoroondo yekuti vana vagokwanisa kuziva nekuverenga nekuva neruzivo rwechokwadi rwekuti chivanhu chedu chii chii chinonzi chivanhu takabva kupi isu vanhu sei tichiita zvekupirira tichibika doro sei tichiisa musumo sei tichirangarira vakatisiya kare kuti tivarangarire tichibika doro tichimboungana semhuri sei isu tichienda kumakuva kunodzora mhepo dzevakafa kudzitora mweya yavo tichiisa mumusha zviri kurevei zviri kuva kuti vana vese vanenge vakashayikirwa nevabereki vanokwanisa kudzora makuva evabereki vavo kuti vakwanise kuwana chiedza pakufamba midzimu yavo idzoke vabereki vavo vadzoke kuzovatarisa kuzovavhumbamira riri rambi mberi kwavo rambi iro rinofanira kupfuta mazuva ese mai vachiziva kuvhumbamira mhuri yavo baba nyange vakafa spiriti yavo mweya wavo ngauye uchizovhumbamira kuna kuti mudzimu wavo ngausaneta chinofa pamunhu inyama mweya haufi unoramba uri mupenyu asi kana mumusha mukasiyiwa zvinonzi masviba kana masviba tinodzora makuva taakuchenura mweya yevafi ivavo kuitira vapenyu varambe vachirarama upenyu hwakanaka husina rima kuipapapa mataura nyaya yekudzora munhu kumakuva pane patoda kujekeserwa pekuti vanhu vanoti munhu amuri kudzora kumakuva yakanga iri mbavha yakanga iri pambi
anozodzoka sei kuti achizogona kuriritira vanhu iye anga ari papi asati afa anofamba sei chaiita chipfambi yaive nyama sekuru yaive nyama yaiita chipfambi nekuti upenyu hwakaoma vana vese vari kuita chipfambi sekuru inini ndinorwadziwa nazvo. Ehe, handina mufaro nazvo nekuti vana ava vanenge vasina mabasa, vanenge vasina chokubata, vane mhuri, munhu ane vana vashanu, murume wacho amutiza, mukadzi uye asara aega. Saka oraramisa vana sei, aedza kutengesa madomasi, mari yacho yekuhodha, hapasisina madomasi afuma akaora. Oita sei, akunomira mumugwagwa. Kana amira mumugwagwa, tinofanira kushora here isu mudzimu? Tinofanira kukumbirira kune vari pasi ivo vana matateguru edu. Nhai chaminuka, chiichi chakuitika mukati menyika? Zimbabwe. Naika guvi, buya nehanda nyakasikana. Chii chinga makafamine mhuri dzenyu. Tarisai zvakuita vanhu veZimbabwe vakutambudzika kusvika pakadai. Kusvika pakuti vakupema vachishambadza muviri wavo. Chii batsirai. Mwari nevadzimu vanofanira kuzvinzwa vanaivodzokedzana vakwanise kuziva kuti changa ari kuita icho chakaipa chiri kuitwa nenyama mungada kuzvibvunzisa sekuru vana vese vanoita basa rechipfambi hakusi kuda kwavo kutotambudzika hakusi kuda kwake anenge atotambudzika mweya wake neshuwiro yake inenge isiripo padanho iroro nekuti vazhinji vacho vakatoenda kuchikoro anenge asiri padanho iroro asi nekuda kwokuti ashayiwa basa racho raakaendera kuchikoro mukushaya ikoko ndiwo mukuzotsvaga kutengesa muviri wake asi hachisito chinangwa chake mukati ndinotaura navo vana ivavo ndinotaura nevanhu vakavasiyana siyana sekuru vazhinji vanopedzisira vakuchema kuti ambuya hakusi kuda kwangu harisi shavire dzinza kudzinza kwangu hakuna zvinhu zvakadaro zvitori zvangu ini zvandakatoona kuti ndikatodai zvinondibatsira kuti vana vangu vakwanise kuenda kuchikoro vana vangu vakwanise kurarama asi ndinovadzidzisa kuti kwete musatengese nyama dzenyu nekuti muri kutsvaga kurarama hausiwo upenyu nekuti uchafuma wakafa vana vako varida kuendera mberi nechikoro achazengovachengeta ndiani tarisa unogumira panzira nekurarama saka zvakanaka kuti uedze kutsvaga zvaunoita nemaoko zvinokupa upenyu kutengesa madomasi hakusiko kwega kunoraramisa tsvaga zvimwe zvinokupa upenyu vamwe vacho ndinotovabatsira sekuru ndingatotaura chokwadi chidaro vazhinji ndinotovabatsira kutobvisa pfuma yangu ndovapa vokwanisa kuenda kunotora mapasipoti vokwanisa kuenda kuSouth Africa, Botswana, Zambia kunohodha vouya ndotoeresa zvavatenga izvozvo vokwanisa kutengesa vakutosimuka paupenyu sekuru ndinova zvikuru vakawanda vekuti vachinzwa ndichitaura kudai vazhinji vacho vanoti mbuya vataura inini nekuti ndinova vakatobatsira asi handisi kutaura inini vazukuru vangu kutaura chokwadi ndinokudai mese nezvamuri izvozvo urama pako unozvara mbavha nevaroi nepfambi sekuru asi urai hwohwo ngauchengetedze vana vahwo hwevese. Ya, muzvara fani kusarudza kuti mwana uyu ambavha, mwana uyu imhondi, mwana uyu ipfambi, kana kuti mwana uyu ari kuzungwarira nekuti ari kumwa doro rino zvinodhaka pano. Saka pamba pano mwana wangu kuti achagara pano nekupopota kwari kuti adhakwa, haachandionisa mai. Ngatiedzei kuti urama pako unozvara zvese izvozvo, ngatiedzei kuzvigadzirisa pachivanhu. Tinzvere kuti mhepo yapfeka vana ava imheporudzwai. Zvikada mai muri kuenda kuchechi, mhepo yemusha wamakaroorwa haidi kuti vana vaende kuchechiro kuti vaite zvechivanhu saka zvakanaka kufamba nemhuri yako nekuti rinenge riri dzinza risiri rako mai mutorwa kamukati memusha saka zvizhinji vanokundikana zvakanaka kuti vafambe nevana vavo vonzwa pachivanhu kuti zviri kunzi chii chanoita kuti vana vangu vadai mogadzirisa pachivanhu hapana chisingaperi nekugadziriswa sekuru kana chagadziriswa. Saka kana munhu achinge akunzi afa akunodzorwa mweya wake ingave pfambi chaiita chipfambi inyama ehe umbavha uri kuitwa nevanava kudzinza kwake kune kusina mbavha dzakadaro hakuna nhoroondo yakadaro zvinenge zviri zvake iye zvaazosangana nemashamwari mukati mesango akafunga kuti ndakaita zvekuba zvinokurumidza kundipa mari yakawanda hazviko kudzinza mukada kuzviongorora mashani aatokumbirawo kune vamwe zvichireva kuti kudzinza rake kana mwana uyu afa vanomutambira sezvazviri kana anga aine vana vanotomudzora guva chete kuti mweya wake uyo urinde vana vake ndo pachivanhu chedu mazira ndozviti todzokera kumapostori avari kurambidza vanhu kuti vauye kuzoona chokwadi kana kuti vave nechiedza vangaitwe sei kuti vagone varegere kudaro nekuti ibhizimusi zvishuwa nekuti kuona munhu achirambidza vanhu kuti usanotenga kutakishopu yanhingi ngouya kwangu chete sekuru chivanhu chedu
chivanu chedu chakadzika dzika chivanu chedu chine hunhu chivanu chedu chine gwara chivanu chedu chinodadisa chivanu chedu chinopodza maronda akavhurika kara ari kuchema nechikonzero chekuti mukatarisa vanhu vari ku vanhu vari kunzi ivo vari kunamatira vanhu sevaprofita semuenzaniso unotozoona kuti vazhinji vacho vane vakaputa mbanje vazhinji vacho vane vakamwa zvidore izvozvi zvinodhaka izvozvi vane vakatodhakwa vazhinji vacho vari kutotengesa zvinodhaka zvacho izvozvo vari ikokoko vakapfeka magemenzi avo saka chiichocho chiichocho chakadaro chiichocho chokwadi kutaura chokwadi kuti munhu ari mugamendi ari kunzi ndiye mutungamiriri wesangano ari kunzi ndiye mutungamiriri wemweya anenge achitengesa zvinodhaka kwachitengesera vana vedzimbabwe tiripo kuvaka here kana tiripo kuputsa vana ivavo nekuti iwo upenyu hwako hune hwatorongekaka asi ko vevana varikuswera vakaungana vachibuda vasina chavainacho sekuru tingati chiichocho tingabvunzawo zvekare nekuti tine nyaya dzakati kuti tiri panyaya yekuvanhu vacho nai vari vatiri kutaura nezvavavo vane machechi avo akasiyana siyana nyaya dzinobuda ikoko dzine chekuita nechoupombwe nemadzimai evanhu vane vasikana vomuchechi dzinenge dzakawanda zvekuwanda zviya zviya izvo zvine imwe iri kunetsa pasly media ipapa imomupostori muridzi wechechi akabatwa aine mudzimai wemunhu wakazoshandisirwa rukawo kuti aite abatu akatoisirwa musungu ari munhu wechechi anototyisa kuti ndiye zviriko here kumasvikiro kuti vanhu vanofamba famba vanoita zvisakarurama nemadzimai vanhu vane varume vanhu iya zviri kwese sekuru nekuti kunonzi kurapa kana kuti ukanzi svikiro zvinonyanyokurira vanhu vechirume vapoterwi ndoda kutanga nekuchivanhu chedu isusu vanhu zvinokurira vanhu vechirume nechikonzero chekuti hakuna banya kana kuti dare risina mutemo zvinobvira pakuti vazukuru vari kuuya padare vanouya vakapfeka tumini vakapfeka matirausi mudhebhe yavo vouya vaine hembe dzekuti kuti akotame ivo sekuru vari kuita matare vanobva vabiwa maziso vanhu vechirume vese vanobiwa vanobva vadyira vobva pachitsividzo chevadzimu vavo pakuyera kwavo vakupinda muupombwe nevana ivavo pamutemo hurapi zvinosungisa pamutemo hurapi zvinotosungisa kuti ini ndigwani kwandaakudanana nemuzukuru wematare zvinosungisa pamutemo nekuti hazvitenderwi zvachose pamutemo hurapi kunze kwekunge murapi iyeye asina kuroorwa kana achingaita kuroteswa iye wacho aroterwawo futi achirotawo zvinonzi midzimu yaonana pachivanhu chedu zvaakuda vedzinza vari njere vakwanise kuzvimisikidza zvizere pachivanhu chedu asi kana kui zvochinoita futi kuti vazhinji vacho vari kurapa ivava vakushandisa mishonga yeurombwa yekuti ivo vazukuru ndaona une pfuta kunhengo yakuyesikarudzi naizvozvo pfuta iroro rinotobviswa nemureza wangu kuti ndikarara newe ndokuti pfuta iroro ribve vana vazhinji vari kunyeperwa saizvozvo runenge ruri ruchiva rwenyama kwete rwemhepo nekuda kweurombwa vanenge vainawo hwokutora masimba evana ivavo vachaashandisa inzira yekutorerwa masimba iwewe muzukuru wacho neuye ari kuti anorapa ari kutora masimba akukurwa kuti anenge akurapa achishandisa simba rani rako iwewe nokuti watorwa masimba zvichireva kuti hushereketwa hushinwi hutakati hazvina kunaka humhondi uri vari vanhu varapi vanhu vakadaro mabhinya vanhu vakadaro mabhinya tinonzwa kuti chiro pakuti ari kuda kuauya munhu achiti ndashaya mbereko obva hanzi futi kuti utozvitoita totomboita zvebode panapa sekuru ndati hutsotsi nekuti mukatarisa mai ivavo vashaya mbereko kumba kwavo vari kudiwa zvokuti nemurume wavo zvisingaiti nekushaya mbereko ikoko asi murumezve ndiye ava panzira dai mafamba muchidai zvikada tinogona kubatsirika tikawanawo ruva redu ratinovaraidzika naro pano mukubuda ikoko mai vatopiwa mari nababa ivavo vari kumba vasara kumba mai vakunoita upombwe nemurapi murapi iye andafanira kuti vasungwe vanhu vakadaro kuti mabhinya sekuru hakuna vanhu vaka
zvakadaro hakuna pfuta rinogara zasi kwenhengo yemunhu kadzi sekuru ndodzisa china mwari hakuna mafuta anowanikwa achinzi anopikinurwa nenhengo yemunhu rume pakurapana kwamune muchiita murapi iye anenge atora mukana wekutora chakanaka china mai ava kuchiita chake woshanda nacho ivo vana nekuti vanenge vasingazivi semunhu ari kudombere kwaasika kutaura chokwadi unenge wakunozvarira murume dushura risire mumusha imomo azvizove zvinobuda pachena asi chakavanzika chese chagara chinobuda pachena kana chakanaka kana chakaipa izvona kuti nemanyanga ari putirwe ngatidzokerei zvekare panyaya yematendo yamanga muchitaura iyayi zvakakosherei kuti vazukuru vazive kuti unofanira kuti kana uchinge wagara wodzokera kunoita matendo kumidzimu yako kumasvikiro ako nevedzinza rekwako zvakanakirei sekuru chese chese tinotangira pachivanhu cherutichiti mvura chaiyo ichida kutanga kutonzi yakugadzirira kuti inonaya isati yatotanga kunaya kune unonzi mukwerera pachivanhu mukwerera iwoyo unoreva kuti sadunhu anounganidza vanhu pachivanhu chedu zvonzi uyu anoita kapu kapu komicho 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 yezviyo kuunganidza zviyo pochiita mapurisa anofamba achitounganidza zviyo izvozvo kwakugadzirwa mukwerera mukwerera unoitirwa pasi pemuchagata kwakudaidzwa mhondoro dzemvura dzakunokumbirira mvura kuti ikwanise kunaya kukumbira kuna musika vanhu chese chakanaka chinokumbirwa nenzira yakanaka nesu vanhu tinodi chida kurarama nekuti musika vanhu haachadyi haadye haafambi isu tinoda kudya tisinokumbira chakanaka kuna musika vanhu mondoro dzemvura dzaakunokumbira kuteurera mvura mvura yakuchinaya kunaya kwaiikoko haifani kunaya iine mabhanan'ana haifani kunaya zvine mupanda wokuti inosiya mheni haifani kunaya zvekuti iyo mukati menzvimbo yakakumbirwa mukwerera vana vazonzi vakarohwa nemheni kana kuti kune zviyerwa zvemazai emheni akasiyiwa pasi kana zvichinge zvakumbirwa mukwerera saizvozvo zviri kutsika dzedu pachivanhu chedu tobva ipapo tazorima isu mvura yanaya takohwa chibage chedu chisati chatanga kutodyiwa chinotemwa miguri inokwana migumi kana kupfuura gumi zviyo ndizvozvo zvigochekwa nzungu ndizvozvo dzigodzurwa zvimbeu dzese dzakarimwa pamusha ipapo dzigotorwa dzonoiswa muzvitswanda dzonoiswazve pasi pemuchakata taakutobika doro rematendo tichipirira kuvakuru vedu tinotenda tarisai magutwa amatipa taakutenda magutwa nekutobika doro nekuti havasi vese vanokohwa asi kune vane vaita izvozvo vanosangana nazvo zviri kumatendo saizvozvo taakuendazve pakuti mwana akumbirwa kuchikuva achibuda mukati memusha kuti akuenda kunotsvaga basa kuti akwanisewo kuraramisa dzimwe pwere dzaanenge asiya mukati mebanya nevabereki mwana iyeye akanga anoriwana basa rake zvaakureva kuti pakutanga tanga achinzi apuhwa muripo wake paari kushanda akutodzoka futi kumusha uye kuzovadzisa kuti ndo muripo wandadini wandasangana nawo wandaakupuwa wandiri kuhora pandiri kushandira naizvozvo vabereki vaiona muripo iwoyo vanotora gokoko ravo rezviyo vaakutombobata njera vaakutotanga kusumira midzimu yavo ndimika madzimbuya ndimika madzisekuru ndimika makatanga nerudzi ndimika vavhimi ndiri kuti onaika muzukuru wenyu nhingi mamuzarurira basa akushanda chiitai kuti abatowo zvipenyu zvinobatika muchimutandira dzakaipa kure tarisai mukati mekurarama kwaanoita mune motokari motandirawo motokari idzodzo kure kuti asatsikwa nekuti ane achifambawo netsoka vamwe vana dzavanogona kungomutsika zvakare mamhepo chaiwo chaiwo emunomusha asamutevera tiri kutarisira manake kuti zvikuru zvitevere mushure mezvaatiigira pano zvaakureva kuti mwana ya paakunoshava akushavira zvikuru zvinobatika zviri maringe nekupirirwa kwaitwa pamusha pake paabva ipapo manje vana mazuva akatongoti ndikangoshanda handidzokere kumusha ndozoti hamhero totozodzokera kwafiwa mari yangu ndichidya zvangu ndichitsotsonya nemagirlfriends nechichi kana kuti nemaboyfriends angu ikoko ndichienda kunodya pizza tisingadzokere kuvabereki zvine zvazvinozoita here kuvana vasiri kudzokera kuvabereki vachinotenda nemufirst pay yavo yavatanga kushanda ipapo sekuru ndopamunoona kuti mamhepo anotanga kubata mamhepo chaiwo chaiwo saka ukatanga kubatwa nemamhepo pamwe unogona kuti pechipiri mwedzi wechipiri uchitambira inogona kubiwa nematsotsi wongosara usina kana chinhu kana kutobirwa nematsotsi acho wobva waporwa futi wobva wasara uchirwara waakusimudzwa kuendeswa kumusha kunopepwa nevari kumusha vaya
Wachi udwa zvetsika nemagariro edu kuti kana wadzokera kwaukwenda ukango wabata pfuma tango anoisa kumba wozodzokotamba neshamwari dzako. Izvozve izvo zvinoitirwa kuti vana vedu vasaramba vachirasa hunhu, varambe vachichengetedza hunhu hwavo mwedzi nemwedzi kusvika gore richinopera. Ngatichengetedze ichi hunhu hwedu. Pachivanhu chedu kupirira kwatinoitirwa nevakuru vedu haisi nyaya yekuti vari kuroya, inyaya yekuti vari kuzivisa midzimu yako, vari kuzivisa machembere, vari kuzivisa madhara ari kumberi kuti aiwaka nemiwo makakura mukashandira mhuri dzenyu. Naiyewo chiite kuti mutungamiri ashandirewo mhuri dzake abudirirewo sekubudira kwamama makaita imi kubva pasi chigare. Izvozvo izvo zvinopa gwara kuvana havazorasi hunhu, vanoziva kuti tsika dzedu pachivanhu chedu ndomafambiro adzinoita. Kana uchinge waona kuti mukoho wako wakawandisa pagore wakutoenda zvako kumusha kwako kunoti aiwo mukoho wakandiwandira vabereki, ndatichikumbira kuti pano patombetwa bira guru rekuti mombe ndii ndichatenga, huku ndii ndichatenga, masahwira achaungana pano ndii ndichapa chokudya. Vabereki vanobva fona kuti aiwo takarira mwana ane gwara, akuziva kuti tinodo kubatsirwa, ndokubatsira kwatiita. Kufara kunoita madzinza ese akaungana ipapo ndokufara kuri kuita mudzimu yako iwe dzinza, nekuti unenge wafadza mudzimu yakawanda. Ndomakomborera anonouya akawanda pamberi pako kana yamuko. Hazvishamisi kuti uchibva ikoko unouya chipromotwa kana kuti wasimudzirwa pabasa. Tinotenda nemashoko akanaka ari kubva kuna Gogo Mavhu. Aiwa, tiri pasvikiro tichidzidziswa kuti upenyu tingahurarama sei. Tichioneka Gogo mamwe mashoko amungada kudzidzisa nenyaya yatanga takanangana nayo nhasi yekupesaniswa kwekuitwa chinamato nekupira masvikiro nemidzimu nekutadza kunenge kuchiitawo vechipostori. Mashoko enyu ekupedzisira muchirayira vazukuru ndeyekuti chinzwarana. Mashoko angu ekupedzisira kuvana veZimbabwe ndeyekuti vana vese vari kutora zvinodhaka zvisiri doro rinenge riri rezviyo rabikwa riya rematanda rekutoti rine rabikwa nemoto panze rapirirwa pazviyo kutaura chokwadi dai zvaibvira. Vana mupote muchiti mukange mashava muenda kumusha muchinotorawo mhepo itsva, muchimbotura befu, muchisiyawo mhepo yemunomuguta, muchinofema mhepo itsva yedzinza rako kuti ukwanise kuramba uine hwema unokutungamirira pakurarama kwako. Zvakare zvinodhaka zvamuri kutora zviri kukurayai vanakomana, zvinova zvinhu zviri kundirwadza nekuti madzinza anopedzisira asisakuri. Tinoda kukura pakuberekana kwenyu muchiti zvarirewo vazukuru tikwanise kuwana zvekutambawo nazvo pamusha. Zvino kana mazviuraya isusu hatisina vazukuru vatichafa takabata, zvinoti ndokufa kwenyika ino, nekuti vana baba ndo vatiri kukoshesa, ndo vanoita kuti nyika ikure vanhu vawande. Saka kana pasina baba hapana kuwanda kwatinoita. Saka imi vana edzai kuzvichengetedza, nyangwe muri kuzvikoro mukapuwa mari yakawanda nevabereki usatore zvinodhaka nekuti mubereki haasi kuzviona, Mwari wako nemudzimu yako vari kuzviona. Edzai kuzvichengetedza kuti ramangwana mugozova vana vanotumika vana sekuru nemhondoro dzatiri kutarisira kuti dzigozotungamirira mangwana. Ndichitarisazve kuvanakadzi, vanakadzi vazhinji vari kuchema zvikuru sei maringe nekupuhwa pamuviri wachisiyiwa vakadaro. Zvinova zvinhu zvaita kuti vana vawandire vana mbuya kumusha. Mbuya havachashandi, havana basa ravachaita, pamwe havachaoni, pamwe havachafambi. Mbuya vane vazukuru vanokwana kuita gumi. Muridzi wevana haana basa raari kushanda. Zvinova zvinhu zvokuti akafunga kuti ndinoroorwa zvaakunopuwa zvemumwe mwana wodzokera zvenaye kuna mbuya. Mbuya vachitarisira kuti ari kuuya nechikafu chekudya kwevana vake, vari kuona ari kuuya zvaane pamwe pamuviri. Vanasikana edzai kukurira bhurukwa muchiita weti netsvina, siyanai nekushandiswa nevanhu ava, nekuti kutaura chokwadi nhamo yacho haingafi yakapera. Nyangwe dai ichinzi nhamo haiperi, kune imwe inopera kubudidza nekuzvibata, kuzvichengetedza. Ndo zvinoita kuti nyika yedu ienderere mberi. Ndevapo vazukuru vano vangauye kuzobatsirwa vane zviri kuvanetsa kuti vauye vazopuwa mutombo, mishonga, chichii kuno kwaGogo Mavhu tichivhara chirongwa chanhasi. Sekuru, inini handidi kutaura ndichifadza vano veZimbabwe. Inini midzimu inobuda pandiri inodzosera chikwambo kwachakabva. Ichibvisa chikwambo chiri pamunhu zvichireva kuti kubvisa mweya wechikwambo uri kukushandisa maspiritual husband, maspiritual wife, mweya yekudyiswa, mweya yekuberekeswa, mweya yekuona kuti iwe zvechokwadi jambwa ndinaro kurota ndichingori kumakuva siku nesikati.
ini pano midzimi yo inoshanda izvozvo ndino uchika ndino cheka masare ndino gadzirisa zvakare zvibereko zviya zvine chipindurwa nyoka yekuti ringo zvara vana vasikana bedzi kuti ikwanise kusanganisa vana vakomana vana vasikana ndino geza mamhepo ndino geza jambwa ndiri munhu uye kuti kana zvandibata zvinondibata pandiri panapa ndinorapa zvinhu zvakasiyana siyana ndosaka muchiona chitambi icho chiripo chinotaura nhoroondo yemabatira anoita mudzimu uri panapa mudzimu iwoyo ndo une nhoroondo yemafambiro anozoita homwe zvinhu zvangu zvese handizviite panyama ndinotanga ndadaidza mhepo idzodzo dzinorapa basa iroro kuti vakwanise kutanga vandiudza chokwadi kuti vati vanozvigona here kuzvipedza izvi kana vati vanozvigona toti aiwa rakanaka ari kubatsirwa wacho kana abvumirana nematare anzwa aiwa ngatienderere mberi takubatsirana zvichireva kuti ndiri munhu wematare zvakare matare zvinoreva kuti munhu anoyokumbira ndiro ambuya ndinokumbirawo ndiro matare enyu ndikwanise kutaura nemudzimu yepano akukumbira zvake matare akaakupinda matare acho haagumiri pano matare anotanga mukati menyika ino yeZimbabwe saizvozvi ndiri pano saizvozvi ndinoita matare kunyika dzese dzeruwanikwa dzekumadokero vana vachinzwa chokwadi chinoitika ipapo ndechekuti ndinokwanisa kuita matare pafoni ndinoita matare pafoni neizwi rinonditungamirira kusvika kwauri ikoko matare anobuda zvakanaka pasina chipomerwa pasina chiwedzerwa asi zvinhu zvichitofamba sekunge uri kuno kuZimbabwe asi uri kwauri ikoko matara anotobuda zvakanaka chandinongokuita ndechekuti muzukuru tora mukaka wako uise mudhishi wogara pasi wotarisa kumabvezuva watanga wakumbira matare zvizere pachivanhu kureva kuti mudzimu waruda kutaura nawo unotanga wakumbira pachivanhu waakuchipinda matare ako zvizere pachivanhu wogeza maoko ako uchitaura nhuna dzako dzauri kukumbirira matare dzakuremera dzakuchemedza waakupinda mumatare zvako naGogomavhu Gogomavhu official nekuti vana Gogomavhu vacho vawanda nekuda ndiri kubirwa hangu zita handirambi vazukuru munozviita akangondingangoti kudii nevamwewo matsotsi ari kungozviita asi aiwa ndinokutendai nekuti muri kundiratidza kuti zita rangu rakanaka zvikuru mukati menyika yeZimbabwe harina chipomerwa dai rari nechipomerwa haraibiwa saka ndinongozvitenda zvakadaro titi ngatienderere mberi nematare edu eZimbabwe chivanhu chedu hachifi chakafa chivanhu chedu hachifi chakapera chivanhu chedu hachifi chakarova matare edu haafa akapera pane nhau yekuti vazukuru muri kutenga fodya kwese kwese fodya idzodzo dziri kuiswa soda dziri kukukuvadzai mumhino muri kuita maronda dzimwe fodya dziri kuisa mabhatiri chaiwo chaiwo mabhatiri asidhi emota muchisvuuka mhino edzai kutenga fodya dzakabikwa zvakakwana dzechivanhu dzisingakushuuri mumhino dzisingapisi mumhino dzisingakuhotsirisei fodya dzematare echokwadi vazhinji vaakunyepa kuti inogadzira fodya nekuti vanenge vangonzwa Gogomavhu vachiti fodya yakanaka inonzi chikwarimba fodya yakanaka inonzi kapadza fodya yakanaka aiwa inowanikwa kwaGogomavhu ingave yeuvhimi ingave chii ini pano ndinobika fodya ndinogadzira zvechokwadi iri fodya yakanaka isina kana isina soda yandiri kutaura iyi isina mabhatiri asidhi andiri kutaura iyi vazhinji vari kuchema pana ambuya takuvara mhino aamaronda chete fodya yacho teiwanepi wazhinji aamatsotsi regai kupanwa Zimbabwe marara nekuti fodya idzodzo marara hadzina kana hadzibvisi jambwa hadzibvisi munyama haina zvainoshanda iri kutorwarisa vana saka ndiri kukumbirisa vanhu vari kugadzira fodya edzai kubudira vana pachena fodya yekunotengawo kuna nhingi hauzi kuti aibika sei zita rako richasvibiswa nekuti munhu paaitenga ndo paachadzoka achikudza kuti fodya yako yakandipa maronda fodya yako iri kundirwarisa rega kumudaira zvinomutaridza kuti anotsutsumwa nekuti unenge wadzosera matare kumashure ratidzai chido vazukuru vedu tisavape zvinorwarisa tisavape zvinovadzungairisa tisavape zvinhu zvinoita kuti kana akanga aputa akunzwa musoro wake uchitenderera nekuda kwefodya yekute chete yandiri kutaura iyi haisanganiswe zvakawanda fodya yekute inosanganiswa tsangadzi mahapa edziva mashizha emuchakata taakutarisa nhokwe dzedu taakutarisa chambwa chedu taakubika pachivanhu taakugadzira bute redu zvizere zvakayera zvine chokwadi chambuya vanoda kuti vazukuru vavo vakure padzira dzakanaka dzechivanhu ndatenda zvangu vazukuru aiwa tinotenda ndo Gogomavhu
chikara mapa vari kuti dzidzisa tsika nemagariro evanhu mavanzwa mashandira vanoita uye nezvavanobatsira kune mimhuri yeZimbabwe musanetseke muri ipapo kunyange nevari kunze kwenyika namba dzidzo dziri pa screen peda apa munovafonera muchivataura zvamunemuda kuti vataure munobatsirwa muri ikoko kunyange nemishonga yakasiyana siyana inoenderana nezvinoita kuti upenyu hwako hutwasuke vanokutumirai muri kwamunenge muri ikoko pa YouTube vanowanikwa kungotaipa ngoti gogomavhu munovawana pa Facebook munovawana uyo zvekare rambai muchisubscribe pa Sly Media TV kuitira kuti musazorasikirwa nenyaya dzakadai so zvakashata kusasubscribe nokuti unodarikirwa nenyaya yanga ichizoponesa upenyu hwako saka ukagara wakasubscribe unobva waona unotumirwa notification inenge ine title yenyaya yatakuunzirai musi iwoyo handiti saka tiri kuti isusu ngatipfuurirei mberi pamwe chete nekudanana kunzoko nekuwirirana nekunzwanana kugarisana kwatinenge tichiita asi vane matambudziko namba iri pascreen apa gogomavhu vanowanikwa vari kustone ridge pa 14207 pamunogona kungosvika mukangosvika imimi vanobva vakubatsirai vakubatsirai modzokera zvinhu zvenyu zvaakufamba zvakanaka pari zvinezvi chasara ndechekuti ndichioneka ini nezita ndinonzi Sylvester Tafumane kana kuti simbi yebasa ndikashaya mombe dzinodhonza gejo dzinodhonza ndega chisarai. This is your Budaba TV, hakudi masivi Sly Media TV, andi sport and dream city Nazo wona ndapa news, ndaka wandro name of Uzi Sly Media TV, mandi chinjira ang my dreams Sly, yao ya Sly Media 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 Kuchinja vision ya mageto youth Kuchinja life ya mageto youth Kutipanzira semageto youth Kutipagwarara mangwana rakanaka Sly, yao ya Sly Media.